Uraya mupenyu. Zafanana nekure wakafa kare. Ukauraya mupenyu. Naise kura Bitby. Matotanga nyadzi enzi marounds. Atanga ndiye. Uko zvinhu zvikwenda kupisa. Zvizani. Dati ko zvinhu zvese zvikwenda kupisa. Buya Bitby. Dati matotanga nyadzi enzi marounds kuseni kuno. Unotora certificate ukupopota pamba panapa. Kune zuwa wakapopota. Mangwana wakapopota. Kusera zuro chapopota. Gore nowe muchapopota. Gore pera ile muchapopota. Mumbo amuna kana round kana rimwe chetera munokuita. Amuna kana round. Munopedza wiki muchitendera mushongoro wama rounds. Mbuya Bitby. Donzi vakachongwa vari kurwa round mubomu. Ndingasainiswa ku matrix. Kuti vanhu matrix yomutoro munhu ari kurwa round mubomu. Matrix yoya panapa kuzonitora inini. Kuti ndiri kuita round mubomu. Mumba memudoro ndichaza kurwa marounds na Matumbu kunze uku. Brain dzenyu hadzina fungwa. Maenda tinhasi apana kana kwamuri kuenda. Mumba mukudwa maround umu. Mbambu. Imba mukudwa maround nhasi. Mani ndorwa maround. Dzanasi mukudwa. Aiwa mbuya. Izvo zvimai ndozvinhu zvandoramba izvo. Mukudwa round. Amangona zvomukuita izvi. Dzati nhasi apana kwamuri kuenda. Amangona zvomukuita izvi. Nhasi apana kwamuri kuenda nhasi. Kuenda kupi? Dzati nhasi apana kwamuri kuenda. Ndinoza kurwa marounds inini. Ndinoza kurwa marounds. Mumba musina round. Mumba musina round here. Akomana musaite zvinhu zvokudaro akomana. Aiwa akomana. Haikona kudaro akomana. Ndine BP, sugar nemasamba. Ndati nhasi apana kwamuri kuenda. Ndine soda akomana. Handiti zvepower. Handiti zvepower akomana ndine soda inini. Apana kwamuri kuenda nhasi. Ndine sugar inini. Haikona kudaro so. Haikona kudaro so. Haikona round. Mutadaro akomana. Ndati apana kwamuri kuenda. Zvina zvini violence man. Zvina zvini violence. Yabatwa maniu. Ndokurova izvo. Aiwa iwe. Akomana mutadaro akomana. Waindai mune nharo. Muti kuwaza man. Unobaya munhu. Ndakusimba mani. Ndopira round iri omana. Matumbu. Ndakumana. Ndakumana. Ndakusimba mani musachapa midaro mani. Ambuya vai. Akona mishonga aiwa chinhu mamusha. Munza zvinhu zvinoda kutaurirana. Chashupa chii chaita kuti muti muhaka noda kubaya mume. Ndogarira 20 years ndakangogara mumba musina round. Munhu achingomuka nongotendera mumba musina round. Hapana kwari kuenda nhasi. Nyakwa kutakwa ndakakuti chi? Ndakati chinya hwawa. Ndakati chinya hwawa. Chamari wona ambe achagadzirisa kuti uyu ndi bhuru wangu. Hapana problem. Ndichagara naye pasi. Ndichagadzirisa. Vikatoshupa ndinomuendesa inini kumatriki. Hapana inoshupa. Hapana makata upi anangatanga wese madragi. President akulambira ati unatakuliwa kuenda kumatriki. Zvamboko kumashula koma nachokulikita. Arubhadhara ndiani? Anobhadhara ndiani kumatriki uku? Tinokubhadharira unoenda. Sha, mtadza kubhadhara mari yekuti atamuliwe. Kashupa imi. Nyaya haide kutopotedzana. Wanachiona next door. Mwetangati zvirengwa. Toire. Tinadhirira mari yataona naye uyu. Pakuya mari pano tukuenda kaplasta imba. Asi uziva kuti achirova maround mumba. Achauya zorova maround apedza basa. Takuda tiendeko. Takadutsa utata zvakutamba. Murove maround madzoka. Aona ngotenderera. Ndinoda kuplasta ri. Ndikuplasta ri. Ndakati chinya hwa. Pepe ndana. Kachongwe. Ndalakumurova pa Matumbu pa. Ndalakumurova pa. Pepe zoti. Dayanga kudaita misipepe yakuzvinamba sepepe. Ndimurova zvishuwa ndiri kunyambira. Ini handizokujairirwa. Inda bhururu. Andifumule kuvanhu kuti Kachongwe anga akaita sei. Taura chokwa ndiri bhururu wako. Andini ndatakanutsa mhanda. Paya. Ndini ndina mali zaudza uone kuti wanga achirowa. Bhururu wanga wafa kayo. Sauri zeki wewe. Wanga wafa. Uri zeki wewe. Bhururu wanga waende. Hapana kufa pa. Ngolakolenge batiwa kapa. Apa sine. Nasura tora zina zvakatsva. Asura zina zvakatsva. Kwe chikombolesa chitakulira chiko chikombolesa. Chepe. Ishi. Handi wati ndiwati chudiwa. Aiwa natanya chikombolesa. Chikombolesa. Batiwa nyaya mhanda futi kuti adisota. Iya hapana chazvakashanda kuno. Bhururu ndinodisipaka. Iwe kopa mani muchipininiza mabhawa mwenda afunga tuna power. Iwe. Kachongwe akadza nobaya. Ukona pakurora tanga wapima size. Kuti munhu weka akagara mushati achacha. 20 years ndine mukadzi ndozotanga kuti waenda violence wana mukadzi. 20 years chachigundirika. Munhu achifidhiwa kuti ndizomubamura. 20 years uchifidha nkadzi. Unotoona kuti type E ndikaifidha anokona kusvika apa. Akana kufidha mhondi tosvika kukudzidzira kandiye.
Aiwa ndapasina kuti ma domestic violence inobamura. Kokenda titasera. Kotenga shugwe. Yeka takuti tijeka. Ada kuplasta. Sasa ndausana ndato ndidia. Ndoisa moto yoshikanyata. Iyo henda. Chongo. Simendi ya kangamwe. Simendi. Kama sasa. Titase. Hapo zote ndani. Ichi pepa tozo wachini. Chakara. Tena sema begi zime nezu. Matumbu. Samanye manye. Ana chilipo. Sachi uku tasolova. Tasolova yapera ngatilonge basa. Iwa yakadza ukaenda na mali nya ino pera yese. Aitaule kuledzera. Siya. Ndakutsvagira basa. Bada basa toko naita manjika. Mulungu wa South Africa. Ga. Mali ilipo. Toko na ukanya ni dark. Plus. Faster mvura unaita peza. Toto mali cement yote pa kuplasta ioneke. Aiwa aiti daga li plasta Kachongwe. Paite papo. Ngati tenge cement. Apana nambofunga hapa. Adi mbuzi na jira yakasungiriwa. Iyo sungiriwa yakajika pakasungiriwa pakatapa hapana chakuja hapa. Plaster. Aiwa Kachongwe ngatite perfect job. Kana tapewa basa ngatite basa na maso. Kana kwanza wati mbuzi no japa yakasungiriwa ati kaka katulumu ngachichipa hapa. Mina niende katenga cement. Iwewe sala uchibika sugar ilipo hii. Sala uchigadzira cooking indi tenga cement. Ndino haya komana wati malift hapo. Akaenda katipa 5 bag tingataze kuplaster 5 bag plaster. Batiza ufane kuita titelede. Yaku nditenga full bread ya chingwa futa ndi. Half bread ne full bread. Nutenga half bread. Aiwa half bread ya chingwa tunapana. Nutenga half bread ne full bread. Half bread but chop sharp please. Saka mwa zivili. Apade wawa. Bululu inza. Nya shupa kundia chiku. Ndiamba round. Ikunyanya. Aiwa bo. Munhu imwe bati zvikarongeka ka. Hapana problem kumba. Nobada kudhakwa tazo ndikumanyi kudzoka mai manje bululu. Tu mamai. Hapana tu kuya mamai kechi. Kuna kudhakwa hapana madragi babasa. Bululu aiwa dakuti basa lipele. Okay but aiwa dakuti perfect job. Wana ili bo. 2 minutes ndinga dzoka. Alright. Ngati. For 20 years ndakangogara nachingomukachingorowa marounds zvokurowa marounds ndozvaanogona mumba musina kana round mumba hamuna kana round 20 years ndakagara munachingorowa marounds chete mumba hamuna kana round asi kunobikira mukati chaiko bhozi zvipatira zvogona kubiwa mukadzi wake akanyima mukadzi wake ti abauma akanyima mukadzi wake ti apa kuna kuti yakuna igere pakaita kamukwidza pa Matumbu yoye Matumbu une zvinzi kuenda apa madam wangu ibhipi yashuga chete yanozara mukadzi wanga asina kumwati muromo wake usina kutsva ane kaunga problem kaanoita so tingapedza tukechiye shuga tiri matupedza nasika aziye Matumbu anoudzwa ana anondaisa geji yakadii iye ashandi kumakicheni paresa ndipungure time yachamanya kutenga simende nekudzoka ndienda topungura ndikamanya patina zvichiri kuti ana aMatumbu achingopedza kuvaka chete vatonipa mari yomumaoko muno basa ndiri kungodhakwa chete uye Bitby usawedzere BP na zvinhu zvisina basa bika tea maizondamidza shuga yeye kumba kwenyu kumba kwako ndaendesa kumba kwangu ndaendesa kuno bika tea iwo ndio bhuru rangu futika ani uri ngadzi wasawira wangu zvikundirwadza zvikiitika panapa handisi kufara amuna rufaro unogara uchigunun'una ndati ipapa tatenda chingofunga kuti munhu weye kwakamwa mishonga ndakakudzai zvimwe zvinhu hazvida kufungirwa nemunhu zvida kuona wega kuti pana rugare kana pana lepo kawani kuona hapade kufunga futi ipapa mbiri gu isina kana mari makamhara mumupuranga munodya chimomwe
Abenya kumhala mu mango. Basa ndirongodhakwa chete. Mumba asingaitika na round. Zvimwe zvinoda kubanganuka uso. Kuona wega hakuna kumira kufungiriwa futi. Asi naye Matumbu. Chimunasundudza kuti imi kumba kuende zvamunoita here. Zvachi? Gore rese. Muchingomwa marounds. Mumba musina kana round. Gore rese. Handine zvandainga ndakuko aufana kuita zvakuudziwa. Munhu kugeza haagezi. Basa ndingomwa nongorowa maround. Wakambona kupe munhu wamadhiraga chigeza. Wakambona kupe chidhakwa chichigeza. Mbuya Bitby. Iwawe ukusimba uri so kuno kumusha kuno ukaenda mtaundi. Uri kusimba uri kumapfanya kwa manga. Ko ndikakuisa pa musha mtimusha mtaundi. Munaona kulala makuja mali umu. Wanda. Akona kushupika kaende ya so. Mapeto kwa nhamo ndeka muli. Iwe isi ndine constructor. Iwawe ana burua munu mako Kachongwe kushandira ini. Ndina mashezi kwa kuwanda. Ndisaka wakafutira babalasi kai. Ndina mashezi patira babalasi. I'm a very big constructor. Istu kwa kanyika. Noti baba. Wamhala mutu wa mushe ukatamba na isu. Yekwe mna akadhakwa chete. Akadhakwa chete. Basa la wako. Mumba musina kana round. Anooneka kubi round na wako. 20 years ndakagara. Iwe. Kuda mali. Tichipedza kuwaka uko. Mali yese ndikuya nayo kwawe. Iyi akuja ndinayo. Atishupike pamagirini. Iyi. Ndo taipa nitenga kakapo kashuga tinoyana pakete kashuga. Kulatiza tipana mali pano. Mutu nomera pa unoda. I know. Ndoziwa kuti mutu nomera pa unoda. Asikana wamera pa ruwale. Uchiona kuti mutu wakanaka. Kuisa pa madhaga ya mushe. Unobuluma mutu ukakula. Unodzula muti pa ruwale. Nda hapana panobaya midzi. Tola mutu wisa pa mushe. Amai makagara pa ruwale. Mukujaji pano. 20 years ndakangogara pano. Munachiko. Amatumbu zvokubatwa panze manje. Mdara ndo uswa ukupfura. Magivi, sana. Unokwana here. Kota. Kurizeta. Nani? Konda saka na give up na sana give up arudi murundi dana boy. Kwa ndakanzwa noizikumba kona sisi. Chija mune mchita mchigara mchingopopotedzana daily. Moda kuurayana. Uboka bata sugar isina. Ko ndochiko chinaitsana. Chipitsana. Icho chikachamukabate. Sugar imwe enda kupi mukosha. Mune nyangani kwe? Kunaitsana. Baba chimomera kunaitsana sugar iyoyi haisi kupimere. Yapimwa mba kwenye? Aiyo inopimwa mba kwangu kabati makaromba kwangu zvakanaitsana. Nai baba muna makati anoranza dzedero. Sugar ndiri kubva naye patindi kuenda kubasa kuti kuplasta. Aiyo zvekaka basa kwamuplasta muri vanhu vangani mungadye sugar kana. Inenda sire wechitonga. Inenda chembera. Aiyo asi Para utongwa chia. Chitonga mukwasha wako. Andi mutonga akudherera inini. Para utongwa chikwa. Utenga sugar. Ngati hanzva dzedu ingadye zvinhu zvokupima mungazobvisere mari kuroora naitsana. Imi mandanira chimi. Aiyo takuda. Mandanira usabhuku ere. Aiyo aka. Muri masabhuku ere. Aiyo atisiba andimauya zveka naitsana. Muzaka kachingani muchigara matarini. Isu tine kodzero yekubvunzawo kozvikuitika kumba kwenyu sezvo muchigara nanzva dzedu. Mazaba vangu ndiani ere. Aiyo baba ana basa katsana. Mazaba vangu ndiani ere. Andiani kona naitsana. Aiyo zve baba chimbomirai. Uyu anobvisa kana chakabvisa kwaitsana. Mubate. Ambuya Bitby. Ndiso ana mastermind. Ambuya Bitby. Adekuyera nyoka na gawa. Aiwa Matumbu. Nyaya dzamaraundi ndidzanguka. Aiwa kachandi tunozvitira munhu. Ande tuzvitira. Yakarongeka Ambuya Bitby. Iwe unokwana. Aiwa tinokwana pinda izvi. Wana timba tako kulalisa. Wana. Tutsaka taimba tangeda tulale. Brunette ya mwana. Kana kuchewe kuti uvinga chikwe. Iwe jiko. Mbuya Bitby. Ana munhu wangu. Mbuya Bitby. Mwana sezunu panzi zo. Mbuya Bitby mbaumu. Ndiani ko? Right. Ndiani? Door open. Mukupfeka chiyapa. Nekuno. Ko ndikupfekei futi? Mbuya Bitby. Mumba mune munhu. Munhu? Ko munhu abva kupi? Muna Matumbu mbaumu. Kwane Matumbu ndiwo amukasiya matenga nezurere. Matumbu arimo. Mbuya Bitby. Ndikuti mumba muna Matumbu. Matumbu arimo ndo anganichigadzira. Mbuya Bitby muza zinto. Ndikuti mumba umuna Matumbu mbaumu. Ngati Matumbu arimo ndiwandoda tokusira pamoto muje sadza. Andikula Matumbu ama. Andikula Matumbu anyama. Ndikula Matumbu amunhu kuti mumba muna Matumbu mbaumu. Ngati Matumbu arimo ndatokusira isadza. Mumba muna Matumbu. Ndikita tona Matumbu iye mabude pana. Mirai kandenge ndasvina kandikusira musadza. Rikete ndibudise Matumbu ari mumbaumu. Ndati mirai ndikugadzirira Matumbu ndikusira pamoto muje. Amundigadziri Matumbu. Matumbu ane mumba manoorera mbaumu. Matumbu mu.
Ngabude kuno matumbu Ngati yaya. matumbu anditi ndo andida kusapa moto nubikire. Mbuya Bitby. Ndisiye. Mirai kandikusire matumbu acho mudye sadza. Ndisiye. Mirai. Apa ndawikira sugar iyi. Alili. Una matumbu uno. Namona. Yozo maika matumbu ka. Maika matumbu kurati makangwara imimi. Munoviga matumbu pai. Mumba. Alili. Munanyatsa kugona kuvika. Alili. Matumbu acho ndo aviga kupikwa. Anditi ndo matumbu acho andida kusapa moto ndikubikire mudye sadza iyi. Alright. Matumbu angachiseka mbomu. Madzo matumbu aiseka kupi? Matumbu angachiseka mbomu. Jamu ndo wanzi. Matumbu. Mwanze matumbu boiled. Iyo matumbu angali mumba achiseka. Makudhakwa manje. Mabuda musina kufeka. Amuchigadzira katira kufeka ninjiri no. Ndapita sina kufeka. Mama kafeka ere. Anditi ndachigadzira matumbu ndisina matumbu. Kuti apazira kika matumbu mbamu. Ndati anditi ndachigadzira matumbu ndisina matumbu. Iwe Kachongwe uri kuno? Aiwa ngatiza serious na basa. Aiwa matumbu aiwa ndaro so. Za shamara aiwa ngatiza serious na basa. Ndakusiya kuti ubike utage huni with say saka aiwa kona kuita stop bro. Kuita say matumbu. Matumbu. Kona yana matumbu. Ndoti shuka tomukupa murume wangu kuti awena tokumbaiti. Unaona shuga unakupungula kubasa shuga. Unaona chi matumbu. Hapana iwe wa shuga watakula kubasa shuga. Ndio. Mkaza kuika. Patata kuika. Kwe mchana shuga shoma nato karaisa. Bro. Katete shakuwirirana. Aiwa matumbu. Katete shakuwirirana. Iwe ndisisa nchikuti apa ndaona ndiona problem mwanza. Aiwa hapana ndanga nchikusaidzira pese but aiwa uli right. Ambuya Bitby uli mushe. Aiwa iwe waonose 20 years wakatsamwa kufara na one day. Akana muri mama kama katabra bras. Aiwa munovaka. Kuwaka. Ani waka matumbu. Aiwa taura pupura. Waka matumbu. Amunovaka. Kudaiso kuti kuside next side. Chidina. Daga. Munovaka matumbu. Chidina. Daga. Imba dundu. Aiwa munovaka matumbu. Apa so wamwe wangu kuti aiwa munovaka. Aiwa apa yapasina kuti vazongopindira mweya tena. Ende muri fast Vasvika miedzo aiwa batayo tondoa. Inopera memaje. Andapera nchurudu. Nanga ndapinda Zambia. Nanga fast mwadi kini matopeza kwa. Tanzania. Afu chakupeza. Mangwaje tatopeza plus nandi ndinga plus chete mangwaje tatopeza. Aka shoti. Ndiaka. Aka shoti sure. Yes talago ndio kangone kwetu. Masimbiki kwetu kangona. Kapekeno. Unaka mwanzo kula babla. Agora mesho. Musa pekano. Babla zamani roba kale. Bangwani roba yakale. Imba zina ukula dhulume. Iwaza wakaba kapatra babla. Apa ita ande ndo kubasa. Azata mkazo azata sakapatra babla. Ande tiende kubasa. Babla wangona kuira wakale. Wangona pina pakati. Wangona pina pamso. Bali chako cha babla babla chamagona. Kukwira. Antu baba anoke. Amatumbu munovaka. Ndio anawaka. Wadiki mune matopeza kuvaka. Pupura ndio ina iwe nyama inonhuira aishambadziwe inonzwikira ukatesa. Apa Ende muri fast. apa manje bururu. Nyaya yakaitika so padaka huku. Ukadzanga chichema. Pada huku afry akange. Ande tikatsvagika huku. Tichitsvaga huku tichirowa basa redu mali chiuya. Apa iwe ndatosimbaradzana naiwe. Uzavhunduka kuti nhamotese tadisappear. Wagafa life wakurarama. Ande bururu. Time dzakakosha mushanda. Ega ime Mbuya Bitby. Don't watch. Mukangwana magetsa super T49 simudze breaker. Pano breaker rakadona kudhara. Hapana breaker. Hapana kana breaker pano rakadona kare. Aya ndaona kare na hasha dzinoratidza kuti hapana magetsi. Ndichatokuda mbote solution wanayo. Kana kana magetsi. Akunyepa. Apanga kana dhabuka. Aiwa unyepa. Ndakatengesa sola ye kare. Sola chakati paje. Breaker rakadona kare pano. Breaker rakawa kare. Ande. Hapana magetsi. Akunyepa.